Panguva ino pari kuonekwa kunzi these guys vanoratidza kuti vari educated, these guys vari kuonekwa as if vakomana vemuofisi vanosunga matai vachionekwa kunzi vachikonewa nyika, vachionekwa kunzi ndo zvibaba zvecorruption, ndo vanhu vari kuita juggling dzemari vachitenderedza madeals. Panguva inoi vanhu vodzokera kumauto kuti aiwa mauto chimbovazamai. Panguva ine patiri kuona kuti everyone is blessing in avipi kusanochwenga vachiti aiwa ndo vatiri kutoona kuti vanenge vatori neplan yekuti nyika yezimbabwe ingapinda muuchi. Saka pana mashoko ari kunyatso kuonekwa kuti these are clear signs akunyatso kuonekwa kuti general ndo vari best fits for chinhu ichi. Don't subscribe or like on the bell icon. Timuda pahendo yeX pana vatoona Blabby pamwechete neteam vana mutozverega uno vachiposta vachiti give the country to the soldiers, these lawyers and overly educated well-dressed men and women who speak polished English have not delivered. Most successful nations have, at some point, benefited from strong leadership under a soldier. It's about restoring national discipline, mutual respect, and tolerance. Thomas Waruya panapa pari kuonekwa kunzi aiwa respect yemasoja awa mukatarisa mamwe nations most of them anoonekwa kunzi aiwa ari kubudirira enyaya yekuti these guys vanoonekwa kunzi masoja vanopuwa mukana yekuti vaite influence, vainfluence aiwa maissues epolitics anenge achiitika munyika. Ari kuonekwa panguva inoi nyika yezimbabwe pari kuonekwa kunzi some of the soldiers vari kueliminatwa kwavari kuitiwa ndokuti kuti nyika yezimbabwe isafe, but mukavapa mukana saizvo vari kutaurwa panguva inoi according aiwa to these vakaita sana Blabby vari kuuya panapa vachiti chimbopai vana general mukana, aiwa nyika yezimbabwe inokwanisa kuprogressa, inokwanisa kupinda aiwa mukenani chaimo. Mbotiudzai mafungiro enyu moti kudii pamusoro pesuggestion yake nemafungiro ake aiwa pena kuma section medu mudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Musangana subscribe or like pamwechete nekutina on the bell icon.